ndisiko chipo iwe kana zve ndiwani kwe iwe zini pfumbu pfumbu eh makapinzwa basa nani kwe iwe ah nini ndara mati chizvidzuka chiroro mabasa ndavazungu inini eh takapinzwa basa inini enda handi Mr. Chirebvu eh ndudzi Mr. Chirebvu happy. I'm going to operate. I'm going to get two new ones. Alrighty. That's it. Come on, what about? I'm going to have a pin when it's out. I'm going to have a mushroom. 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 Saka ari kupizvizvo na izvo zvari kuchipatara nevamira nomuona nezuro madokta aitaura zvekuti akarwa necorona futi pandika nomuona saka wakaenda nomuona ii ndaenda nomuona komu wangu ibvabva panapa necorona yako zvinzwa aiwa handina kuenda nachitamba iye wacha ndiri kumuona panapa futi sure Nikorona yake ngagari ngagara ikoko zvachose. Ah boza akana haikana kuti usvika pagedhi anozadza kana imbwa korona. Andidi kumuona pana pazvinzo? Yeah. Andidi kuona kana besu rake kana kumeso kana mvuri wake muline muno. Ya shu. Ndono nzoti ndana rikunoka gedhi rangu. Maramino budera. Chirita pinda craft. Please tap this young. What's your move? Ayo, what's that noise again? Ah. Kurudi. Ko, rasa mi matoba na ba. Ba crafti pa ngo. Ah, wakundi siya footi sha. Ayo, mira panzi, mira. Ayo, mira anteka zitoka basati siri. Wakundi siya, wakundi vara kundi. Wako na matira. Ayo, mira tuno tabu. Mira uti ndeku basa kati. Inzo asugi tuka. Chi? Pana pa usku iwa. Ayo, zako ni kupenga. Mira nguzi, mira nguzi. Corona, corona ri kuchai na rasta. Tuno kwa kunaga na corona. Ayo, mira tuno tabu. Mira mkozi. Ya, mira tuno tabu. Zaiga. Ndezirembo kapana. Ndezirembo. Taiga, ukundezirembo kini mira ungozvibodzona. Ndezirembo. Oh, ndezirembo kapa. Ah, papana apa rude ku. Tokuonera. Hai, papana apa mani. Tokuonera. Nei. Kanganisira basa rangu. Ora. Zodwa!